Ndinogara ndakabata shaya ndichizvibvunza mhinduro ndichiishaya. Adai unhu hwairarama tichiti hwakashaya, vana vedu vapinda panjada-njada. Kutadza kuranga here kana kurayira kunoita kuti vana vaite vana vachiri vana, vana vachiri vana utoona kuti vana vatova nemhuri ine vana vana. Wobvunza mai vacho kuti neiko muchirega vana vachiita vana vachiri vana, mai nekutya vana voti zvinoita vana vanonetsa vana ava. Musatya kuranga vana rovaimbama vana vati tasa, mungatemeswa musoro here amai nekuda kwevana, mangwana mupinzwa muna taisireva nekuda kwevana, muri mwana bhuki wamakarera nemukaka nekuti imi munotya kurayira vana. Pamwe moti chirere chigokurerawo, chingakurera seko imi makatadza kurayira vana, mukavarega vachina madziwa vachita mujolo vana, vamwe vasati vabva zera kumusana vatobereka vana. Veduwe, makore 13 chakutonzi mai vevana, haasi mashura here atinoitirwa nevana. Asi pamwe pacho madhara ndi munopfimba vana, muuya nezviwitsi pepabheki ramapitsa voti dzawira mutswanda vana, vovharirwa mubango Toyota GD6 akadya hwindo mwana, nhumbu mwedzi mupfumbamwe, mwana adova nemwana, imi motsika madziro kuramba mwana, munanyama vhuvhu mwana wadova mvana. Ndaiseka mai witi zuru wachiti nyaya dzebonde taurirai pasi munopandutsa vana, dzikati mai witi makadya manonoko panyaya dzindimaduwa vana, vana vanovhura maziso widely vari padande mutande kugwerengedza ruzivo panyaya dzebonde vana, kare bota ndorainzi ndere vana siku zvino zvese zvangova zvevana, ndokusaka muchihwa kuti dzimweni dzengova bonde rinotonzi bota nekuda kwekuti zvese zvava nevana, zvikiribidi nezvitaira zvazara mumusoro yevana, vana vauchakoshesa umhandara vakuhuchipisa sembatya dzevana. Kopaya pandamboti madhara ndi munopfimba vana, tinozviona isu handi tinogara nevana, varume vakuru vane ndebvu, vakadzi nemusha nevana, anobva pamba mashambadzo wotonzi mufamba zvakanaka baba vevana, ngosvika pane mhandara dzinopenya semafuta evana, votochinja mazita vodonzi vana timari mazita evana, uku kuri kuitira kupfimba pamwe chete nekudiwa nevana. Hoyo wakavana kuhotera kuroji womuspoira neschool fees yevana, vodzoka kumba mangwana nhanzi zvinhu zvakaoma vana. Bloody shit man, murume mukuru anourayira mangwana revana vake nekuda kwevana.